Mateo 14 verse 6. Asi zuva rekuberekwa kwa Herodi rakati rasvika. Mukunda waHerodias akatamba pakati pavo akafadza Herodi. Naizvozvo akamupikira nemhiko kuti uchamupa chinhu chipi nechipi chaanenge akumbira. Unoziva kuti unohwa kunyara. Taimbotambawo kumichato isu. But matambira ari kumazuva ano unoshaya kuti unotarisa papi pese pangava pai. Ukangoona munhu achida kutaka video kaga ana achingotambisa muchiuno nekufuratira vanhu. Kutamba rudzi ikoko. Ha? Zvakadaro zvekuti mambo akatoti taura zvaunoda ndigokupa. Anga atamba chirudzi. Vanhu vamwarika sevanhu vamwari ngatidzikamei. Tizvidzore. Mukadzi mukuru unotambira nyika yese pa Facebook. Kutambira nyika yese. Kwese nevasinga bohwe kuti uri kuti kudi nevasinga goni chirudzi chako uchitamba mukadzi mukuru even nevarume ukuru nochai kuti zvamboita se kutamba rudzi hi handirambotu usatambeni but kutamba rudzi kwakadaro taitamba izvo pamutimba ende vanhu vese vakaukera chemberi chiridza mpuru but haungazviti nhasi unobata kumeso totonyara tikangoona picture notedza songo munhu ari kutamba totonyara isu tamba zvakanaka kana muchitamba munotambe munyika yakadai. God bless you.